Vanhu panguva ino vazonyatsokuona kunzi vanhu havashai zvekutaura. Panguva ino VP Constantine Chiwenga pane mapictures ari kutenderera aiwa ezvaitika kugweruko. Kuchionekwa kunzi some of the army soldiers kunowanzikana masoja anga achinatsokuratidza kufara vachikwazana aiwa nemutungamiri muteedzeri wenyika vanova Vice President Constantine Chiwenga. Pavaiva vachitora mashoko vachiti aiwa hasati takamboonawo aiwa mamwe maleaders vachiratidza kuti aiwa vane a strong connection or a bond pamwechete nethe military. Not about subscribe or like on the bell icon. Tienda paenda majara jaros anouya aiwa achireposta this post yaVP Constantine Chiwenga pamwechete that soldier wamuri kuona avo pamwechete nevamwe Air Force wamuri kuona who are also smiling. Panapa majara jaros anouya nemashoko ake anobuda achitaura achiti of course I've seen this and as I have always said Chiwenga remains in control of part of the military and he is liked. Show me any pictures where Mnangagwa has this connection with the military which is so evident, just like we are seeing in this picture and taken today. Domashoko anouya akabatoona majara jaros achiratidza kuti aiwa he supporting aiwa side rake majara jaros. Vanoziva kuti majara jaros zvinhu zvinozivikanwa nenyika yezvo kuti anosapota General Constantine Chiwenga and dzimwe nguva anotoita vachidza achivati president nyange vachizivikanwa kunzi aiwa vanonzi Vice President Constantine Chiwenga. Panguva inoyi achiva achitaura mashoko achiti aiwa General Constantine Chiwenga takabvira tikataura kuti kune imwe section yethe military aiwa yavachatungamira kana kuti vaichivapa macheers inovafarira. Anouya achitora this picture achiti this is the recent picture ramuri kuona iri VP Constantine Chiwenga connection yavainayo nemamwe masoldiers aiwa iri unbreakable. Mashoko anobuda achitobva panapa aiwa namajara jaros atiri kuona kuti panguva inoyi vatiri kuona kuti panguva vanobuda achitaura vachiti aiwa VP Constantine Chiwenga was also surrounded nevanhu vanga vachimupa zinoirema, vanhu vakaita sana Owen Mudancuve nevamwe vana Kazembe Kazembe and the likes. Mashoko anenge achitaurwa nevanhu achiona kuti aiwa kusimaira kwavanenge vachiita and at the back zvinhu zvavanozoya execute against the general unyatsokuonekwa kunzi aiwa panguva inoyi VP vari pama1. Amen. Imbotidzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai kumesection medu dzimafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.